Mela ane munin'ina wake ari kuSouth Africa uye ana sisi vake vari kwaRusape. Vanhu ivavo vese nhasi vandibata, asi handichakupai audio yake. Munin'ina wake ari kuSouth Africa ane maonero ake, ane pfungwa yake. Ndoda kuti munzwe. Saka mushure mwemasoko atichataura panapa, ndichakupai audio yemunin'ina uyu waMela. Ndichakupai audio yemunin'ina waMela, then ndozokupai update pamusoro peloan yatakataura last time kuti kuri kutorwa loan kuti pabhadharwe mari dziya dzekuti vanhu vari kubhikita vauye. Saka ndo nyaya dzandakakubatirai nhasi idzodzo dzaanditika. So ngatipindei munyaya yedu zvizere, handitika. Uye tichazopindazve mumacomment section. Tichapinda mucomment section, mumamessages enyu amakanyora. Mune dzimwe message dzinogona kutibatsira dzirimo, dzatichaverenga kana tapedza kunzwa audio iyi, uye kana tapedza mamwe masoko ari pakati apa atichataura. Tichapedzisira nekupinda mucomment section, handitika. Senguva dzose, don't forget to subscribe to our channel Utindi TV, kuti Utindi ndokuti thickness kana kuti ukobvu. Chinoda kuti kana washuwa nyaya yehovhu unongomhanya paUtindi TV. Ngatipindei munyaya yedu yezuva ranhasi. Wagomana, uyai muone zvaitaka television. Utindi TV yasata. Utindi TV yaba kanjanda, uyaikane muone. Tinovimba kuti pandakapedzisira kubva pano ndakasiya ndataura kuti kwaapplywa loan kuti nyaya iyi igadziriswe yaMela nehama dzemukomana wake Tafadzwa kana kuti Polite Mabika. So ndauya kuzokuzivisai hama dzangu kuti zviri kuratidza kuti zvaramba zveloan. Ndinotenda kuti nechikonzero cheamount yemari kana kuti uwandu hwemari inohorwa namama vedu ava, mai vaMela, ndofunga ndo pari kurambira nyaya yacho ipapapo. Vemaloni handiti vanoti uyai nebank statement, uyai zvinoratidza kuti munohora mari zvese zviya vakangwara kavari kuita business. Saka vanongoti uyai nazvo motsveta apa toona kuti zviri kufamba 111 vochizoita kuti muzotenderwa. Saka vane yavanenge vachiti minimum yavanotangira yacho, kuti tinotanga kupa mari yakati, mozoibhadhara so mapercentage akati kusvikawo mwedzi yakati. Saka handizivi pazvakarambira ipapapa, asi chokwadi chiripo ndechekuti mari yatakatarisira yeloan zvadhakwa. Hakusina chichadini, hakusina chichabuda. Right. Imwe issue yandakutofunga tichibva ipapapa zvichiteera kuramba kwemari, ndaakufunga kuti nhasi uno ndauya nenhamba dzatete Mela dzehanzvadzi yangu iyi. Ndiri kudziisa panapa dzamuri kuona pazasi apa idzi. Ndiri kuitira kuti ane $1 rake, ane $2 yake, ane 20 kana even ane 100 yacho timbokandirawo tete Mela. Tadaro manje tonzwa kuti pava nemari, zvinogona futi kutibatsira izvozvo. Right. Ndinoziva kuti vakawanda vari kuti nyaya ngaiende kupolisi, but inini manje maonero andakaizviita wangu, although ndisini ndinoda kuiendesa kupolisi kana kusaiendesa kana kuendesa kwamambo, zvinoitwa nevaridzi venyaya izvozvo. But ndandichimbofunga kuti
kazhinji kacho zviya zvinhu kuwirirana nekutaurirana zvakanaka kwakangonaka. So ameno kuona kunosiyana, kuwirirana nekutaurirana zvakangonaka zviya, hauzivi mangwana paunofuma uri. Izvezvi ndakabva kufonera Chief Marangi. Ndafonera Chief Marangi, musakangana kuti ndichitaura zvandiri kutaura, ndichada kuzokusiyirai audio yamainini vari kuSouth Africa, munin'ina waMela. Ndakafonera Chief Marangi ndichivati tinogona kusvikako nenyaya iyi so. Vakati uyai. Ndaitirei manje? Ndaitira kuti tikaenda naTete Mela pachief towana mazano ikoko kune vanhu vakuru, handiti muruzona. Then mambo anogona kuita simba rekufonerawo Chief Mabika uko. Anonzi Chief handidi mazungunyere ameno ikoko, but Mabika ndi headman, ivo vana Mabika madzishi. So vanogona kufonerawo mambo kana ndisi kukanganisa ndi mazungunyere. Vovati voona kuti vangaita sei kuti vabatsire vana mhuri idzi nekudziyananisa, kuti kana munhu achivigwa avigwe asi vanhu vachisara vachiyanana. Chandisiri kunyanya kudai inini ndechekuti paite kunga pabatirwana matemo, paite kunga pabatirwana mipini. Ini hazvinyatsondiitira zvakanaka, you know. Hama dzemufi ndakataura nadzo, kunyange zvazvo vaitaura vakakwidza hasha kudaro, avawo ndinavo. So unenge wakuda kuti manje kana munhu achivigwa ngaavigwe nenzira ichasara yakamentena ukama hwedu hwekuti tinogona kutaura newe kwaMabika, tinogona kutaura navo ivo vachitaudzana, handimazona. So pandiri yekuti polisi ngaiuye ifose ava kuviga, pandiri hangu inini ndiri kufunga kuti inofanira kuva last option iyoyo, but pamboedzwa zvimwe zvinoita kuti munhu avigwe asi vanhu vachisara vachiyanana. Ndomaonera andiri kuzvidini nemafungiro anguwo. So handisi kuti ndaisa futi chidhindo ipapapo, because mucomment section mune basa izvozvi. Ukangotaura dai umwe anenge atogumbuka ototi handisi kuti ngazviteedzerwe izvozvo zvekutaurwa naElder Kanjanda. Tiri kubatsirana iwewe neni toona kuti tinobudisa chinyi, handiti mazona manje. So kwenguva dzino ndoda kuti ndimbokupai Tete munin'ina waMela achimbotaura panapa, asi musakanganwa kuti taisa nhamba dzaTete Mela pasapa. Vese vanogona kuvabatsira ngativabatsirei, handiti ngativabatsirei nemari kuita kuti paite kuyanana. So ndakupai nhamba dzemunin'ina waMela, Tete vadiki vari kuSouth Africa. Ngatichingodana tichiti mainini kuti zviite zvakanaka, handiti. So ndakupai nhamba dzamainini, ndakupai audio. Mundiregerero, ndakukupai audio ndo yandakukusiyirai yamainini vari kuSouth Africa. Ndo vandakukusiyirai. Mashure macho tine zvakawanda zvatichada kutaura maringe neissue iyoyi. Tichapinda futi mucomment section, tichadzoka munyaya mumacomments amava muchitaura imimi, handiti tine zvakawanda. Saka ngatiteererei audio iyi, kumashure meaudio yacho tozonzwa zviri kuteera. Mwari akuitirei zvakanaka, akukomborerei, handitika. Mamukase vakanjanda mwakadi yenyu. Nyaya yemehela yandanzwa update yenyu muchiti akati mama atore loan, hakuna loan iri kuuya, atimbodi kunyeperana. And the other thing hazvirevi kuti inini ndaishayiwa 100 rand yekumupa ini, 100 US yekumupa ndaiwana. Asi dzimungataura nechokwadi, the moment yaachapa baba wa 100 US kusumudza dare, which means ari kubvumwa ndakauraya vana mwana wenyu. Inga takawirana kuti ngazviende kumapurisa, vemutemo vaite zvemutemo yavo, because polite haana kuurayiwa. So kana achivapa 100 US, which means ari kutaura kuti ndiri kubvuma mhosva kuti ndakauraya mwana wenyu, chiuyai mundibatsire, chiuyai ndichiita. Ngavasumudzwe nemapurisa oro kutopinza mamwe madzimambo. Munyika medu muna mambo Makoni, muna mambo Marangi, vari tuiva they can help. Ikokoko kumashongo kuna ana mambo. Kana zvanetsa tinotsvaga wana mambo Mutasa vanogona kutibatsira, inga vanongobuda pama YouTube one towana kwekupotera.
because kana zvadaiso ari kubvuma kuti ndiye akauraya polite haana kuurayiwa akafira musha medu itori tsvina yakaisa musha medu imagine tirama iri kurambirama nevana vakamuna akatirira bada paruwanzi atina zvatakamita saka muhaila wanzi angotumira 100 US iyo which means ari kubvuma kuti ndine mhosva ndini ndakauraya mwana wenyu saka zvinotera ngazvichuya kofini zvese zvaitorwa zvazvanga zvichuya ndaona muchimeseji yekuti thats the last option hapana mari iri kuzobuda mumba medu kuenda kuna polite atirori murume isu hatina kumuuraya isu akagara mumba pedu isusu aidya mumba pedu tikada mubhadharisa rendi pamba paakagara ipapo yakatowandisa handiti asi zvazviri zvokuti taiwirirana so haiti last option ngaitoita first option ende tinotokudzai sevana takatomira hapana mari iri kubuda muhomwe mamai vedu kuzonobhadhara kuna polite kana zvichiita isaiwo audio yangu iyi kuningi youtube yenyu mauzoti hakuna mari iri kubuda ende ndikuona makomenzi vazhinji vari kutaura kuti hazviiti muhaila haana mhosva yaakaita kuda nemunhu kuda munhu haisi mhosva kumisa paruwanzi pedu haisi mhosva isusu tinotomushorawo kusateererawo isusu vana ndakasiya ndamuudza inisa ndadzoka kuno south africa kuti siyana nemunhu wakoyo chete chinongonzi siya ndechiri mwako kwete chiri mumwoyo so tikanga taakubudisa 100 kubva muhomwe medu uchimidzi tiri kubvuma mhosva tisi akauraya polite akauraya postmortem iri kuti akaurayiwa akapondwa here kana takazvimira mushonga wake aiwa ngaitova first option mapurisa anga atova first option otherwise ndingatokwirawo bhazi ninika instead yekutovapa 100 US yoga ndingatokwira bhazi ndotoya ndotomira ndokudza kuti hakuna hatisi kusvika uko kobakanjanda mapurisa angaite basa ravo nhamba dzababa polite munadzo vapei vafonere baba polite vaya vatore chitunha chavo kana vasingadi chavigwa nemabhanditi thats not our problem zvava zvekuti utyisidzira kuti muchazotera marayo hakuna mhosva inobata pasina chironda tina kumuuraya isu kana zviri zvo chatipedza hapana munhu asingafika newe baba wacho unofa futi vakuru vanoti nzeve hadzina munun'una tinongozoita hedu zviya zvekuti hero muri kurizwa hero zvatinoita pazvirango zviya bhati munhu wese anenge atonzwa nyangwe kwatinoda kusvitsa kuna baba kwacho vanenge vanzwa ndiri kutaurira mufananidzo ndiri kutaura kuti tese tanzwa zvataurwa ngatichiti namainini nekuti munin'ina wamela ngatichiti zvataurwa namainini vari kuSouth Africa tazvinzwa iniwo ndinewo zvandaona ipapapa especially pavari kuti kubvisa mari unenge wava kutobvuma mhosva yekuti zveshuwa ndakauraya munhu iwe usina kuuraya munhu saka ndinenge ndiri kuda although ndisati ndanyatsa kuita tsvagurudzo yangu asi ndinenge ndiri kuda kuwirirana navo pakuti nyaya ukangoona wabvisa something kubocha uko kunova ndiko kwavanogara pane shumo inonzi pane muromo unonzi anzi matatendenda kana kuti kubvuma mhosva haubvumi nemuromo unobvuma nesomething kunyanyanyanya mari zvakafanana nekuti kana ukanzi watongwa iwewe wobva wabatwa nenyaya yako unonzi tsvaga mari isingachajwi yaunongobvisa yekuti aiwa ndabvuma mhosva yangu ndichachigadzirisa kuti ndiite sei kuti ndiripe nyaya yangu saka ndinoona sekuti mainini vanenge vane point ipapapo sezvandambotaura kuti ini hangu handisi kuisa chidhindo ipopo but manzwiro andiri kuita ndiri kunzwa zvichisaunda zviri nani ndinotenda kuti ndivo futi vane comment yandakabata panapa yakanyorwa kunzi hakuna loni iri kutorwa isu sevamwe vana hatina kuzvibvumira vakanyora mucomment section paya patatambotaura navo yekuti kuri kuitwa zveloni so ndomamiriro akaita nyaya yacho ini zvandakuita panapa ndakuda kupinda mucomment section timboverenga zvamaitaura imimi handitika timboverenga zvamaitaura imimi mucomment section umu ndomwandakuda kuchipinda izvozvi zvitinzwe timbosanganisa pfungwa nditi zvakanakira comment section uyo anotaura uye hakuna pfungwa inonzi yakashata pfungwa dzese dziri right munhu umwe naumwe une maonero ani ake
asi tinozodzeya nyaya idzi toona kuti zvataurwa nauyu nezvataurwa nauyu nezvataurwa nauyu tobatanidza toona kuti hatina here chatinobuda nacho chiri nane. Handiti kana kuti kwazowandira vanhu ndekupi? Handimuruzona. Kwazowandira vanhu ndekwekuti ngatidai ngatiite zvemapurisa. Kwazowandira vanhu ndekwekuti ngatisiye ariko kumochari. Kwazowandira vanhu ndekuti handei kwamambo. Kwazowandira vanhu ndekuti mari ngaitsvagwe hama dziuye. Handimuruzona. Saka ndosaka muchiona kuti social media inobatsira pamwe pacho manje, because tinouya takawanda topanana pfungwa, topanana muono sezvatakuda kuchiita izvezvi. Takupinda mucomment section tizwe pfungwa dzevanhu, ende vanoita kupindura ipapo ndinenge ndichipindura ipapo vari direct, nekuti kune vamwe vaisendawo vari direct kwatiri, right? Vasingaitawo kupindura ndinongoverenga, imi mozvinzwirawo mozovapindurawo pai mucomment section zvakare. Handitika saka regai tipinde mucomment section imomo tinzwe kuti vamwe vari kumboti chii pamusoro penyaya iyi. Right, yekutanga yandakabata panapa iri kunzi munyori ari kuti iye Utindi TV musaite eziifi kumadzimambo nekupolisi hamukuzive. Tichati maakuda malikes edu musingapedzi nyaya iyi. Munyori ari kunyora. Ndakambotaura pane imwe nzvimbo, ndinobva ndapindura munyori iyeyo. Handitika ndakambotaura pane imwe nzvimbo ndichiti ndichibatsira umwe mukomana airwisana nevanhu mucomment section. Vanhu vari kunditi iye aisi aposta nyaya yake, vanhu vonyora mucomment section zvanga zviri against iye munyori wenyaya. Ndakambatsira ndikati no, haugoni kurwisa vanhu vari kumucomment section nekuti number 1 phone yaari kushandisa kana computer kana whatever chaari kushandisa ndechake. Number 2 ari mumba make kwete mako iwewe. Number 3 data racho kana ingava wifi ndeyake iye. 4 pfungwa dzacho dzaari kushandisa ndedzake, kureva kuti iye ndiye. Handiti so haugoni kurwisana nevanhu uchiti no musakomenda negative about me kana kuti chii zvese izvozvo. So ndiri kungoitira ndichida kugadzirira kupindura hama yangu iyi uye anyora akanangana neUtindi TV. So pazasi pacho pane umwe atozokomenda akati it's now getting into my nerves kunga vari kuda kudyawo. Handimuruzona manje vari kutotsigira, vatoita kakutsigirana ipapo pakuti umwe akutofunga kuti tiri kuda kudya ndizvo kana kuti kudya nenyaya iyoyi. Mumwe ari kuti tiri kuda malikes right. Regai nditi number 1 chatakatoitira TV tinoda maviewers, tinoda masubscribers, tinoda malikes. Ipapo muri right 100%. Tinozvida zvinhu izvozvo. Zvakatofanana nevidhio rino iri ramuri kuona iri, tokumbira kuti mutobaya pakanzi like ipapapo kuti rifambe chaizvo, vamwe varionewo vanzwewo nyaya inoyi. Tinokutendai zvikuru nekutitsigira ikoko. Mwari akukomborerei, Mwari werugare akuitirei zvakanaka. Asi pekuti zoti manje musaite sekunge kumadzimambo nekumapurisa hamukuzivi, haisi nyaya yangu iyoyo. Handisini ndinofanira kuenda kumapurisa kana kuenda nenyaya iyi kwamambo, asi imimi munyori neni tiripo pakubatsirana kupa mela advice yekuti dai waenda kumapurisa, dai waenda kwamambo, dai watsvaga mari kana kuti dai wasiya zvakadaro, imi neni takafanana panguva inoyi. Ini chete panapa chiri kuitika panapa ndangofanana nemunhu ari kuitisa Bible study muchechi. Handiti kana munhu achiitisa Bible study hazvirevi kuti ari kuziya iye, asi anenge achingocheya kuti zvive neorder, achiti iwe simudza ruoko, iwe wambotaura, iwe chimbozwa uyu, iwe wambotaura. Ndozvandiri kungoita chete panapa. Saka ndozvandiri kuita sajournalist, ndiri kungounza nyaya tochibatsiranazve imimi neni, but tisinganongedzani kuti musaitonga maakuda kudya.
ndizvozvo kana takangogadzira TV katino ndo pabasa pacho. Tinotoda futi kudya handiti. So nokuti hatirarami tisingadyi, tinotoda futi kuita sei kuti tidye, but handiwo mudyire wacho wamuri kufunga iwoyoyo. Isusu hatisisu tinoendesa nyaya kwamambo iyi, hatisisu tinoendesa nyaya kumapurisa, asi tiripo kuiuyisa mudare muno mwamuri, motipawo pfungwa dzenyu, nesu topawo pfungwa dzedu kuna Mela nedzimwe hama dzakakomberedza kuti nyaya ifambe zvakadini zvakanaka. Nofunga ndapindura ipapapo. Kana paine pandaresva mundiregererewo sekukanganwira kwatinoita vanotitadzira kuti baba vazotiregererawo. Right, mumwezve munyori panapa kwanzi nhai $100 inobatsira here apa? Zibaba riya raiti, sorry, manyori mundiregerero, handisini munyori akangonyora, ari kutaura baba vekubhikita. Chiregai ndigadzirise. Baba vaya vaiti ndeyekungotidana obva ati ma1 ko kuzoviga achatenga rinda nei, obva ati haiwawo ngaasiyane nazvo. Muonere wake uyu atoti ngaasiyane nei nazvo. Mumwe pazasi pacho obva atopindura kazi anovigwa nemabhanditi. Iyi icomment section iyi. Tiri kupfuurira mberi tirimo mucomment section. Uyu ari kupindura direct kuna Mela uyu anzi usati muri kundiomesera, chingoita zvavari kuda for God's sake. Nharo hadzikubatsiri Mela. Paya paaitaura nababa acho paichiti mukadai mandiomesera. Saka uyu ari kuti aiwa no, ingoita zvavari kuda iwewe chete, usingaiti nharo. Obva ati for God's sake. Saka handizivi maonere akewo munyori, munongotipawo pfungwa dzenyu mucomment section. Tiri kupfuurira mberi necomment section yedu tichida kunzwa kuti pfungwa dzenyu dzakamira sei. Zvikanzi nemumwe, aiwa vanhu, siyai vataurirane. Dai mukomana uyu asina kufira mumusha wavo zvaigona kuita nyore, manje inogona kuzoita sengozi mumusha mwana sisi Mela. So kutaurirana kwakanaka. Avo vari kuti bhikita ine veMalawi variko vanoshanda mumaini. So point yandabata paari ndeyekuti siyai vanhu ava vataurirane, nekuti munhu kunyangwa asina kuurayiwa, kunyangwa asina zvekutadzirwa, asi wakazofira pamba pevanhu, saka inogona kuzoita ngozi mangwana. Ndo pane point yakewo uyu. Right, handei pane mumwezve ari panapa uyu. Munyori uyu ari kuti zvakaoma hazvo eoda, nyaya yakuda kumboenda kwamambo iyi, nekuti pakumboda nhaurirano yakasimba kuti mhuri dzisangane pakati. Mukomana akauya achitsvaga basa, ndokusangana nemusikana, saka mhosva yakewo ndeyeyi weduwe. Hama ngadzibatsire dzemukomana hama ngadzibatsire dzemukomana Mela simba dhiya, Mwari ari mubatsiri wedu, tinokunda, tibatsirewo hama yedu Mela. Handiti ndemumwe ari kudini uyu, ari kutaura point yake, but ndunzwa ane masoko akati simbei. Hama yangu iyoyo, mumwe obva amutsigira padzasi pacho, zvikanzi zviri kuratidza kuti hunhu hwemwana mufi uyu wakangofanana nababa vacho, like father like son. Mumwe zvobva anyora padzasi pacho zvikanzi ngaamusiye ari kumochari ikoko. Mumwewo padzasi pacho kubva panyora zvemumwe ati baba ava handichatauri
handichaverengi comment yake uyu because ari kutoshandisa manzwi asina kunaka ipapapo. So gai ndijambe ndiende pane mumwe ari panapa ari kuti iyi nyaya mukoma utindi haidi mapurisa here. Hama dzemukomana dziri kutofanira kumanikidzwa nemapurisa kuviga hama yadzo. Mumwe padzasi pacho ndobva ati nyaya iyi kupolisi hongu asi ine chivanhu iyi. Police can force hongu but havafosi kugova mbatya. Saka ari kuzama kutaura kuti mapurisa anogona kuvafosa kuti vigai munhu but mapurisa haana simba rekuvafosa kuti paradzai nhumbi kana kuti govai mbatya. Mumwe pazasi pacho ndobva ati zviri kuratidza kuti hunhu hwemwana mufi uyu wakangofanana nababa vacho. Adzokorodza zvambonyorwa nemumwe. Right. Toendazve pane mumwe panapa ari kuti kudzidza hakuperi. Ndaisaziva kuti mukwasha anoroorwa futi. Pakaipa. Ndagumira pa 9 minutes to 6 cause ndapererwa shuwa. Anga achida kuti chi ndagumira pa 17 minutes 51 seconds cause ndapererwa shuwa. Hapana zvekuita kutongoita zvido zvavo. Mumwe obva amupindura pazasi pacho zvikanzi udyire uhu hakuna zvakadaro. Yo ndimi muri kutaura apa ina handisiniwo zvangu ini mundiregererewo musazonditi ndini apa. Ndiri kungoverenga macomments enyu panapa. Mumwe ari kuti chii panapa? Imhosva yemukadzi here kuti mwana wenyu akazviuraya? Mhepo yakabva kumusha kwenyu ikoko, musaomesere muroora. Mumwe ndobva ati zviri kuratidza kuti hunhu hwemwana mufi uyu. Okay, yango dzangopindana tamboiverengai. Right, taakuenda pane imwe futi dzichipo here ipapapa. Pane dzandanda selecta because amunga hadziperi macomments acho haaperi akawanda kuwanda samari. Alright. Pane mumwe ari kutaura kuti izvo ko iye mela wacho kana apedza kuita zvese zviri kudiwa nehama dzemukomana vachazobvisawo mari here kumusha kwana mela kumuroora. Ari kupfuurira mberi panapa achiti nokuti mwana wavo aigara namela asina kubvisa, asina kana kuzikana kana kumuzivisa. Vachamurorawo here mela nekuti watova muroora wavo. Imi zvamunonyora mucomment section but it's a point. It's a point. Yo, saka ndo zvatanga takabata nhasi hama dzangu. But chakanyanya kukosha chatatauya nacho ndechekuti loan haina kuzobudirira. Uye toita sei kuti tibatsire mela? Handitika? So ndosaka muchiona nhasi taisa macontacts ake kuti vese vanoda kumuassista, vanoda kumubatsira, sunungukai kumubata chero kwamuri ikoko tibatsirane naye. Handitika? Mwari werugare, Mwari wemasimba ose akukomborerei, akuitirei zvakanaka. Tosanganazve muzvikamu zvinotevera. Fear not, sin not. Akamupa zita rinopfuura mazita ose. Muzita raJesu, muzita raJesu, mavhi ose ofukama. Mwari vakamukudza zvikuru, akamupa zita rinopfuura mazita ose.
muzita ra Jesu, muzita ra Jesu, mavi ose ofukama, avari kudenga nepanyika, kunyangwe vari pasi penyika. Muzita ra Jesu, muzita ra Jesu, mavi ose ofukama. Mweya yetsvina inodedera, marudzi ose anoopera, mavi ose anofukama, kuti Jesu ndiye mambo. Hakuna wakaita saJesu, hakuna wakaita saye. Hakuna wakaita saJesu, hakuchina. Hakuna wakaita saJesu, hakuna wakaita saye. Hakuna wakaita saJesu, hakuchina. Hakuna wakaita saJesu, hakuna wakaita saye. Hakuna wakaita saJesu, hakuchina. Hakuna wakaita saJesu, hakuna wakaita saye. Hakuna wakaita saJesu, hakuchina. Hakuna wakaita saJesu, hakuna wakaita saye. Hakuna wakaita saJesu, hakuchina. Munhu wese maoko mudenga, tambira Jesu iwe. Simudza maoko